Eh, Sara wazvinzwa ipo pai. Zvakaoma. Amai Chazi, itai zvimwe zvinhu tisina mabhireki. Mabhireki amai kumboita kumbotsika chepakati icho kumboitawo mabhireki. Ah, amai munobhuruka. Amai vedzepe. Nei vana vacho ndivavava amai kutishaisa hunhu here mama. Imboitaiwo mabhireki. Kumbotsikawo mabhireki amai zvese zvamunoita. Ndaita dzedzereiko inini? Manzwa kutiko? Ah. Mama munongotaura taura yeye akatizira yeye akarova murume yeye akazoita sei arambwa azodii zvinei nemi dzimwe nyaya ngadzimbokupfuurai mama. Mato newspaper kwese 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 kuno mato newspaper. Saka kandaudzwawo nyaya ndoregera kutaura here? Saka mune manzi paridzai here mama? Aiwa. Hamuna kuverenga news here? Tikutsvagireiko kuverenga news? Newe chari. Inini munhu vanhu vanouya nenyaya dzavo kwandiri. Ini handisiri ndinoenda nenyaya kwavari kai. Saka imimi kana maudzwa muha maita sei? Ndakuudzawo kani munhu wandine ndichiwiriranawo naye. Mama. Eh, zvamunoita izvi. Tofambira kupi? Saka inini munoda kuti zvinhu zvacho zvese zvandinenge ndanzwa ndizvichengetere pai? Munofa here mama mukazvichengeta Ndozvichengeta kusvika rini ndisingadistribute vanhu vachinzwa kuti ndanzwa zvakati? Ndosaka ndatokutsvagira basa here kuverenga news. Mabreak. Ah, Muvhura kakambani kenyu kema.com tokutsvagirai totomoita kosi yekuverenga news mama. Zvito zviri pakuita mari ka because Zvanyanya. kana mari yamuri kuita. Inini handingaite sechimumumuka munhu asingatauri. Patafamba amai Jirimba, patafamba amai Jirimba, patafamba amai Jirimba, makaita sei mama? Ah.